Glory to God most high. Glory be to God. Keep on praising Him. Glorify His name. Goodwill towards men. Goodwill towards men. Oh, hark now. Hear the angels sing. Glory be to God. Amen. Praise be to God most high. Praise be to God. Keep on praising Him. Magnify His word. Goodwill towards men. Goodwill towards men. Oh, hark now. Hear the angels sing. Glory be to God. Amen. Birikuna Mari. Birikuna Mari. Timurumbide. Timunamate. Rudo. Kuanuwese. Rudo. Kuanuwese. Oterera. Hirozi zoimba. Pirinexinga. Peri. Kwasai Mose muzita raisho wedu Jesu kwese kwa muri mwari akuitire zvakanaka apo tinoshumira muzuva ranhasi resabata. Ari kutaura kwamuri muzuva ranhasi ndi Pastor FGD Nhari from Northwest Zimbabwe Conference Kwekwe District. Mwari ene vangava nesu mukati mekuverengwa kweshoko ravo. Ngatinamatei. Baba wedu na muponesi Jesu, toda kutendai nokuda kwenguva yamatipa yeshoko. Tinouya kwamuri tichiklema viliso dzenyu makati uyai kuchigaro chenyasha nesimba muwigwe ngoni mupuwe nyasha dzokudetserai nenguva yakafanira. Munguva ino apo chivi chawanda chakwirira uipi hwanyanyisa, imi munoti pakawanda chivi nyasha dzakawanda nokupfuurisa. Saka tinoda kutenda kuti shoko renyu rakamira uye muchatiwanzira nyasha kuti dzitidetsere nenguva yakafanira. Muchatiwanzira nyasha kuti dzikunde chitema tigova vanomira pamberi penyu tisina chatinopomerwa. Vanhu vese vakateerera She wedu taishuvira shure kweshoko iyi pave neshanduko yokumira muna Ishe wedu Jesu tisingatyi, tichiziva kuti nenyasha dzenyu munesu kusvikira tadzikinurwa mupasi rino. Muzita ramambo Jesu tanamata. Amen. Mubhuku razvakazarugwa chapter 18 verse ya 1 inotiyo, shure kwaizvozvo ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka kudenga ane simba guru, nyika ikavhenekerwa nokubwinya kwake. Now ngirozi iri pachapter 18 yazvakazarugwa tinoziva tose kuti ingirozi iri kuuya kuzosimbisa shoko rengirozi nhatu dziri pachapter 14 verse 16 zvichidzira pasi. Ngirozi dzepachapter 14 dziri kuonekwa dzichibhururuka napakati pedenga, asi ngirozi iyi yepachapter 18 Johani anoiona ichibva kudenga. He saw an angel coming down from heaven. Ile simba guru, nyika yose ikavhenekerwa nokubwinya kwake. Now mweya mutsvene uri kuti kudii kwatiri apa?
now mweya mutsvene uri kutaura tinozviziva zvose kudururwa kwemvura yokupedzisira yatinoti the latter rain. Tinozviziva kuti this angel of chapter 18 is an angel that is coming down from heaven with great power, great authority, kuzosimbisa shoko rengirozi nhatu, especially the third angel's message. Iri ngirozi iri kutaura hondo iri pakati pevanonamata Mwari nemunembo wechikara. And pavhesi ya 12 inopedzisira ngirozi yepachapter third angel ichitiyo ndipo pane kutsungirira kwavatsvene vanochengeta murayiro waMwari nokutenda kwa Jesu. Iyoyo ngirozi inojoinwa, inosangana nengirozi yepachapter 18 ichisimbisa mashoko engirozi yetatu muvatendi vachanga vakamira vachirwisana namasimba makuru erima. Now mupfungwa iyi kuti tiione zvakanaka kuti ngirozi iyi simba rayo guru iri nokuzadza kwayo nyika nokubwinya kwayo chii chaizvo chiri kuitika. Kana tikaenda kubhuku raZakaria chapter 12 verse ya 10 inotaura ichitiyo from verse 9, zvino nezuva iro ndichadira mweya wenyasha nokunyengetera pamusoro peimba yaDhavhidhi napamusoro pavagere Jerusarema, vachanditarira ini wavakabvovora. Mandiwa zvandaverengapa Bhaibheri riri kutiyo ndichadurura mweya wangu, ndichadira mweya wangu. Now mweya uri kudirwa uyu uri kunzi ndichadira mweya wenyasha, the spirit of grace and the spirit of supplication. Now the Holy Spirit is here mentioned to be the spirit of grace. Kureva kuti ngirozi iri pa chapter 18 verse 1 iri kuuya nesimba guru, simba guru uri mweya wenyasha, mweya wokunamata. Kureva kutiko shoko rengirozi nhatu rapinda rasvika, still vana vaMwari vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwa Kristu Jesu vane something in addition, so that togona kufuda nesimba guru kuti tizadze nyika yose nokubwinya kwa Mwari. Tinoda that spirit of grace, the spirit of supplication, kuti tigone kupangidza chimiro chaMwari chaicho chaicho. Regai ndiverenge muBible commentary pa page 984 inotaura ichiti iyo, we must not wait for the latter rain. It is coming upon all who will recognize and appropriate the dew and the showers of grace that fall upon us. The whole earth is to be filled with the glory of God. The whole earth is to be filled with the glory of God by appropriating the dew and the showers of grace that will fall upon the people of God, those who will be waiting for the second coming of Christ. Saka pfungwa ndiri kuda kutibate ndiye kutiyo Revelation chapter 18 verse 1 iri kutaura nengirozi iri kuuya nesimba guru panyika, igotaura nokuzadzwa kokubwinya kwayo pamusoro penyika. Panapa tiri kuunzwa kunzi chichanga chiricho ingindira rokuzara kukubwinya kwengirozi iyi kana kuti kubwinya kwa Mwari inenge kuri kuuya kwemvura yokupedzisira yanzi naZakaria, it is the spirit of grace, mweya wenyasha. Kureva kuti shoko rengirozi nhatu rauya razara ramira riri kuzadzi vanhu vanaro, isu tinaro, tinofanira kuzadzwa tibudire takazara nenyasha. Regai ndinde pa Testimonies to Ministers page 508 inotiyo, let us with contrite hearts
pray most earnestly that now, in the time of the latter rain, the showers of grace may fall upon us. The latter rain, vrekudzira hama dzangu, kuri kutaurwa nokubururwa kwenyasha dzaMwari pamusoro pevakamirira kuuya kwaJesu kwechipiri. Counsels to Teachers inotaura ichitiyo pa 532. The message of the renewing power of God's grace will be carried to every country until the truth shall belt the world, and that the whole world is to be filled with the glory of God. The renewing power of God's grace, which comes with the spirit of grace. Murukuntero zvakanaka. Saka pfungwa ndoda kuramba ndakabata inyasha dzaMwari dzichabata basa mumazuva okupedzisira kuti tizadzwe tibudire mukati mepasi rose tiri munyasha dzaMwari nokunamata kuna Mwari takabatisisa shoko razvokwadi. Now kana ndichitarisa mukati meshoko iri muchaona kutiko shoko raZakaria rati I'll pour upon the house of David and upon Jerusalem the spirit of grace. Kureva kuti the final outpouring of the Holy Spirit is the final outpouring of God's grace upon the flesh, especially vanotenda nokuchengeta murayiro yaMwari, vane kutenda kwa Jesu nokuchengeta mirayiro yaMwari. Now kureva kutiko shoko rengirozi nhatu rizere nechokwadi chose, asi rinoda kupiwa power yokuti rifude nyika ivhenekegwe nokubwinya kwaMwari. John unotiye achitsanangura Jesu zvikanzi shoko rikazova nyama rikagara pakati pedu, tikavona kubwinya soko umwe chete akaberekwa naBaba azere nenyasha nezvokwadi. Saka nyasha ndo dziri kudiwa muvanhu vakamirira Jesu kuuya kwake kwechipiri. Munyasha ndo matinowana simba chatingati isu character yaMwari yokuti nyika izive ivone Mwari kupurikidza navateveri vaJesu Kristu, kupurikidza navanotenda muna Jesu Kristu. Saka tinofanira kubuda tichienda munyika tichivhenekera nyika nechinyi nenyasha dzaMwari. Now saka tinofanira kuti isu savatendi tigone kuziva nyasha dzaMwari, tigone kudzirarama nyasha dzaMwari, tigogona kudzipa mukati menyika, nekuti chirevo chinoti icho you can only give what you have. So we ought to have the grace of God so that we can impart the grace of God by experience and by knowledge. Now ndoda kutaura ine quotation iri mubhuku inotiyo faith, the faith that I live by. God is waiting for his people to realize something so he can then pour out the Spirit upon them in order for the three angels' message to go with power. It is his grace that actually adds power to the three angels' message. This is a very powerful statement. Kuti Mwari wakamirira vanhu vake kuti vagone kuziva chavanofanira kuwana, of course mweya mutsvene, mvura yekupedzisira, kuti agovadururira mweya wake kuti vagone kubuda neshoko rengirozi nhatu rine simba. Zvikanzi nokuti inyasha dzake mazviro kwazvo dzinopa simba kushoko rengirozi nhatu. Namwe mashoko nyika yose inofanira kuvhenekegwa nenyasha dzaMwari. Nyasha dzaMwari
ndo dzinofanira kuti dzivhenekere nyika, nokuti ndidzo dzakavhenekera nyika munguva yaJesu Kristu. Paul unotiye mubhuku ra 2 Corinthians chapter 8 verse 9 unotaura achiti iye, nokuti imi munoziva nyasha dzaishe wedu Kristu. Now, kuziva nyasha dzaishe wedu Jesu Kristu ishoko guru rinosimba kuti tinofanira kutoziva nyasha idzi. Paul ari kutaura navakorinde kuti nokuti wakanga avadzidzisa akavapa ruzivo rwenyasha dzaJesu Kristu. Zvino otsikidzira achiti, for you know the grace of our Lord Jesus Christ. Dzakanga dzakadii nyasha dzaishe wedu Jesu Kristu? Anoenda mberi achiti kuti kunyangwe akanga akafuma wakava murombo nokuda kwenyu, kuti imwi nourombo hwake muve vakafuma. Kristu wakava murombo nokuda kwedu, kuti isu nourombo hwake tive vanhu vakafumiswa. Now, tinodzivona papi nyasha dzaJesu idzo dzidzi? Dzinoratidzwa papi? Ichokwadi dzinoratidzwa pamuchinjikwa. Ndo patinovona kuuya kwake panyika achizova murombo, achiva chakatukwa, kuti isu tive chakakomborerwa nokuda kwokutuka kwake. Chakakomborerwa, chikomborero chakatukwa, kuti chakatukwa chipiwe chikomborero. Paunoisa zvakanaka pfungwa iyi pana 2 Corinthians chapter 5 verse 21 achiti uyo wakanga asingazivi zvivi Mwari wakamuita kuti ave chivi, kuti isu tive kururama kwa Mwari maari. In other words, Kristu wakatora zviri zvedu tikapiwa zviri zvake, kuti isu tigone kugamuchirika pamberi paMwari. Saka nzira yaJesu Kristu ndeyekuti dzikinura muchitema kuburikidza nenyasha. Bhaibheri shoko raMwari rinoisa pachena kuti iko chapter 3 verse 17 vakorinte inotiyo, Mwari haana kupa mwanakomana wake kuti aparadze nyika, asi kuti nyika iponeswe naye. Verse 16, Mwari akada nyika akapa mwanakomana wake. Tinoona chipo cha Kristu chichiuya kwatiri, chakauya murudo, chakauya kuzodzikinura, chakauya kuzotibvisa mukati mechitema. Akatida, akatikangamira, akatidzikinura. Saka nyasha kuuya kwa Kristu kuzotikangamira nokutida achitibudisa mukati mechitema. Saka isu takaponeswa nemhaka yekuti Kristu wakateregerera, Kristu akatida, akatidzikinura nenyasha. Varoma chapter 3:24 inoti vanongoruramiswa nenyasha pachena, nenyasha dzake dziri muna Kristu Jesu. Saka nyasha, kusunungugwa kwedu kubva muzvivi tichiisiwa mukururama, kubvisiwa pasi pemasimba erima tichiisiwa muchiedza chomwanakomana worudo rwake Mwari. Saka 2 Corinthians chapter 8 verse 9 yatiyo, nokuti munoziva nyasha dzashe wedu Jesu Kristu, kuti kunyangwe akanga akafuma wakava murombo nokuda kwedu, kuti isu nourombo hwake tigone kuva takasungunugwa, tisunungugwe, tifumiswe kuburikidza neurombo hwake. Now, kana uchitarira mukati mebhaibheri munotisira pachena. Ndoda zvikuru ndisati ndaenda pashoko raIsaiah 53, ndoda zvikuru shoko riri pa mind, character and personality, page 292 inotiyo, God might have sent his son into the world to condemn the world,
but amazing grace, Christ came to save and not to destroy. Zinoda pfungwa inoiswa pakuti amazing grace. In reality, mapisare maunoti haana kutiitira zvakafanira zvivi zvedu kana kutipa mubayiro sezvakafanira zvakaipa zvedu, asi Mwari wakaitei amazing grace ndeyekuti iyo Mwari haana kutuma mwanakomana kuti aparadze nyika, asi kuti nyika iponeswe nayo. Zvakafanira nyika kuparadzwa, zvakafanira mutadzi kuparadzwa, asi Mwari unoratidza rudo rwake. Amazing grace ndeyekuti iyo instead yokuti Mwari atiparadze, Mwari wakatiponesa. Now amazing kana chinhu chinoshamisa, it's amazing, kureva kuti hachisi normal, hachisi in line nepfungwa dzinofanira kuvapo. Chinhu chaitwa noumwe mutovo uri opposite the normal to us the people, but Mwari unouya nenzira inoshamisa odzikinura munhu ane chitema kuti ave nokurarama. Munoona kuti pfungwa iyi inokosha zvikuru kuti tinzwisise. Now nyasha ndiyo nzira yaMwari yokuti sunungura nayo muchitema. Nyasha ndiyo nzira yaJesu yokuti bvisa muzvivi. Ndofunga muri kunditeera zvakanaka pafungwa izi. Nyasha inzira yaJesu yokutiponesa. Nyasha ndiyo nzira yaMwari yokutibvisa muzvivi achitiisa mukururama. Vanongoruramiswa pachena nenyasha dzake nokudzikinura kuri muna Kristu Jesu. Saka vesi iyi inotiudza pachena kuti dho isu tisina kodzero, tese takatadza tikasasvika pakubwinya kwaMwari, Mwari unoratidza rudo rwake pakuti iko tichiri vatadzi, tichiri pakushayiwa simba, tichiri vavengi vaMwari, tisingadi Mwari, Kristu Jesu wakatida akatiponesa akatidzikinura muzvivi akatiisa mukururama. Saka Mwari ari kutiye nemazuva okupedzisira Mwari uchadurura mweya wenyasha pamusoro pevanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu, kuti tisungunugwe kwazvo tigone kumira tichikunda chitema. Muzive kuti Paul notiwo naizvozvo ngatikwederei kuchigaro chenyasha, tiwigwe ngoni, tipiwe nyasha dzokutibetsera nenguva yakafanira, nokuti pakawanda chivi nyasha dzakawanda nokupfuurisa. Munguva dzatiri kurarama dzinedzi, vana vaMwari, uipi hwakwirira zvakadaro zvokuti rudo rwavazhinji guri kupera. Asi Bhaibheri rinotisira pachena kuti ipapo pakawanda uipi, pakawanda chitema, nyasha dzaMwari dzakawanda nokupfuurisa. Kureva kuti God has provided a provision yokutiyo nyangwe chivi chingakura zvakadini, nyangwe chingauya kumunhu nemano akakura zvakadini, there is always grace enough to give us victory over temptation, over sin. Ndozvadi kuti zvatotenda izvi, ndozvatinotenda. Saka Bhaibheri rinoisa pachena kuti nyasha dzaKristu Jesu ndedzekudini tinodziona pamuchinjikwa. In fact tinodziona muGetsemani, Kristu achigamuchira mukombe wekuti vanhu vose vaponeswe, Kristu achitarisana nemubayiro wechivi, mukombe wehasha dzaMwari, pasina tariro. Unoona kana tichitaura nezvaKristu achigamuchira kuti iye unofanira kuti afe isu kuti tirarame. Pane nyaya ipapa yatinofanira kuti titarire pana Isaiah chapter 53. Now Isaiah chapter 53 unotiisira pachena pfungwa inoti iyo iye amene wakatakura marwadzo edu, iye amene
tora zvivi zvedu. Jehovha Mwari wakaisa kuipa kwedu tose pamusoro pake. Makanzera zvakanaka. Kristu wakatora kutadza kwedu. Kristu wakatitora isu nezvivi zvedu, akatora kutadza kwedu akaenda nako pamuchinjikwa. Achienda pamuchinjikwa wainda kunofa rufu rwechipiri. Ndo nyasha dzaJesu Kristu idzi. Munoziva imi nyasha dzaJesu Kristu. Inyasha dzinoti idzo mutadzi ngaararame. Regai nditore, in fact haana kuti regai, wakatora kutadza kwedu kukava kwake, akatipa isu kunaka kwake, kururama kwake kukava kwedu. Akati iye ini ndofa kuti mutadzi ararame. Na rufu rwaisiwa naJesu, rufu rwechipiri, rufu rwokuparadzaniswa naMwari zvachose, rufu rwokusazovapo, rufu rwokufa pasina tariro yokumuka. Munoziva isu tose tinonamata, vazhinji tinonamata tine muono wekuti kune kumuka kwavakafa. Even maMatias mazhinji akafa achiziva kuti kune kumuka kwavakafa. Inyasha idzi dzakamira nawo, but dzaJesu Kristu inyasha dzinoti ini chiregai ndife ndiparare, pane ipo that whosoever believe should not perish but have everlasting life. Now the perish was done by Christ. Christ received our perishing and we received his everlasting life. Ndidzo nyasha dzaishoji Jesu Kristu dzinobvuma kugamuchira huipi hwomwe munhu hunobvuma loss in order for someone to gain. Ndo dzinonzi imi munoziva nyasha dzaishoji Jesu Kristu. Ndo dziri kunzi panapa nomweya wechiprofita, amazing grace yokuti wakarurama unotenda kuti afire usaka rurama, kuti usaka rurama ararame. Munoziva ari pamuchinjikwa Jesu atakura chivi chenyika yose chinoina John, behold the Lamb of God inobvisa chivi chenyika yose. Bhaibheri shoko raMwari rinotiro atakura, baba vakamufuratira. There was a permanent separation between God and the Son. Nemhaka yechitema pakaparadzana, vanhu vasina kumboparadzana ever since eternity. Asi nemhaka yechitema Jesu unoti baba vangu mandisiyirei. Nemhaka yekuti wakanga atora chivi chedu sezvatiri akaenda nacho mukuparara. The perishing was on Jesus Christ and the everlasting life was on us. Zokuti Mwari achifuratira Jesu achitarisa uku kunyika, akaona nyika yose yarurama yazara vutsvene hwaKristu. Pamuchinjikwa pane dima guru rechivi rokuparara rerufu rwechipiri. Ndo nyasha dzaishoji Jesu Kristu. Not only that, nyasha dzaishoji Jesu Kristu inyasha dzakaitigwa nyika isingamudi. Remember, nyika yaitoti yaakada away with him atimudi. Not only that, even vashamwari vake madisciples, Bible inotiro, and all his disciples forsook him. Vadzidzi vake vose vakamusiya. But still Jesu unoti izvozvo zvavaita musavaverengera, zviisei pamusoro pangu, musavapa mhosva. Ndeyangu, ndini ndaita izvozvo, ndezvangu, ivo havana mhosva. Zvangu zvose chivapai ivo vararame, ini ndiparare. Regai ndimbodzokera nemi kuMount Sinai kuna Jesu, kuna Moses. Now Moses, kana tichitarira muzvinyongwa muchaona kutiko Moses unoinda pagomo reSinai. Ari pagomo reSinai, vana vaIsraeri vakasara vakapanduka vakavaka chifananidzo, vakanamata chifananidzo. Mwari akatsamwa zvikuru. Of course kune vakaparara, but Moses unonzi ibvapo
rivabvise vose pamberi pangu, nditange rudzi rutsva newe. Moses unotsauka achinomiririra Israeri, unotiye musavaparadza. Ndinozviziva kuti vaita zvakaipa zvikuru pamberi penyu, but musavaparadza. Torai zvakaipa zvose zvavaita muzviise pandiri. Kana mazviisa pandiri, then blot me out of the book of life. Blot me out before you. Blot me, chindibvisai zvachose, asi imwe musare naIsraeri. Ndidzo nyasha idzi, ndidzo nyasha dzakaitwa naJesu pamuchinjikwa. Ndidzo dzinei munoziva nyasha dzaishe wedu Jesu Kristu, kuti kunyangwe akanga akafuma, akava murombo nokuda kwedu, kuti isu nourombo hwake tive takafumiswa kwazvo. Chii chandiri kutsanangura vanhu vana vaMwari? Ndiri kutsanangura kutiko munguva dzatiri kurarama, let me take some quotation mubhuku rinonzi Review and Herald 6 October 1896. Inotaura ichiti iyo, when the latter rain is poured out, the church will be clothed with power for its work. What is its work? It is to fill the whole world with the glory of God. But the church as a whole will never receive this until its members shall put away from among them envy, evil surmising, and the evil spirit. Those who cherish these sins know not the blessed experience of love. They are not awake to the fact that the Lord is testing and proving their love for Him. Now, ndikaindimire papa, Mwari ari kuda kudurura mweya wake mutsvene, mweya wenyasha pamusoro pesangano rake. Asi dambudziko nderekuti vanhu vake havakwanisi kugamuchira simba iri nemhaka yegodo, nemhaka yokuvengana, nemhaka yokusorana nokutaurana zvakaipa, nemhaka yekuti vose vanofarira zvivi zvakadai havana chikomborero chokuziva rudo rwaMwari. Havana chikomborero chakadai, havana kuziva kutiko Mwari ari kuvaidza kuti avavone kuti vanomuda here uye vane rudo here rwaJesu Kristu. Inzwai vana vaMwari, Mwari enatibatsira tagona kuwisisa shoko rengirozi pachapter 18 kuti iri kuuya nesimba guru, the spirit of grace, that the message of the three angels might be given power, so that it has great power and it enlightens the whole world, kuti nyika ivhenekerwe nenyasha dzaMwari. Munoziva tinotaura nenyaya yecheap grace. Cheap grace inombotsanangurwa naJesu naMatthew chapter 5 verse 43 ushinda 48. Jesu unotiye, kana imwi muchingokwazisa vamunoti vanokudai, munokutenda kwakadini navahedheni ndo zvavanongoitawo. Kana imwi muchingopa vamunoti vanodzosegwa navo, munodzosegwa navo, munovapfuura papi nokuti vahedheni ndo zvavanoita. Kana imwi muchingokwazisa vamunoti ndo vanowirirana nemwi, munopfuura papi nokuti navateresivo ndo zvavanongoita. Muri kuona, that's cheap grace. What is amazing grace ndio iri kudiwa naMwari. What is amazing grace? Kugona kukwazisa muvengi wako, kugona kuitira zvakanaka anokuvenga, kugona kunyengeterera anokuitira zvakaipa. What is amazing grace? Kugona kupa chikwereti usinga tarisiri kudzoserwazve. What is amazing grace? Kugona kuti munhu akurova mbama kuno gumwe rutivi womupazo rimwe dama kuti akurove. That is amazing grace. Zvimwe zvese zvanzi it's cheap grace, nokuti navahedheni ndo zvavanovavarira, ndo zvavanoda. Ene Mwari atibatsira vana vaMwari kuti isu
tigone kubvisa mweya wokumhurana, mweya wokusorana, tigone kurarama sajesu, tagona kuda sajesu akatida, tagona kuda vavengi vedu, tagona kuti wandikanganisira ndoti Mwari musamuverengera kukanganisa uko, kuverengerei pandiri, iye ngaatore kunaka kwangu. Stephen unotiye vachimutaka namatombo ari the spirit of grace, unoti Baba varegererei vachimutema, havana chavanoziva, musavaverengera kunditema kwavari kuita, asi kuti vatei kunaka kwandinoona kwamuri kuri mandiri. And because of that statement, Paul wakakwanisa kuona Stephen agere kurudyi rwaBaba, akaona Mwari muna Stephen. Makanzira zvakanaka. Saka zviri kutsanangurwa nengirozi yepa chapter 18, kudururwa kwemweya wenyasha, mweya wokunamata, mweya unoti iwo I will take the wrong, I will take the sin, I will take the loss, and you take the righteousness of God, and you take the sinless life of God. Ndio mweya watinonzi tinodururirwa nengirozi yepa chapter 18. Mwari enatibatsira kuti muchechi medu, kuti kunamata kwedu tipiwe simba iri, kwanziko tinofanira kutanga tabvisa kushoropodzana, kumhurana, kutaurirana godo pamusoro poumwe mukatarira nhasi uno mukati memachechi. Machechi member anosora machechi elder, machechi elder anosora machechi members, machechi elder agotanga kusora mufundisi, mufundisi wagotanga kusora vamwe vafundisi achitaura namachechi elder, mufundisi wavafundisi anotanga kutaurawo zviri madepartmental leaders, madepartmental leaders vo anotaurawo nemadistrict pastors zviri kuita kuti basa rikafamba nokuda kwema-administrators, ma-administrators vo everyone is against a brother. And with such a situation, shoko raMwari rati God will not pour his spirit upon the church. Saka chiri kudiwa vana vaMwari tose takadai, even mumba mai vanoita basa rokureva baba nevana vavo vanobuda vachinoreva mukadzi wavo nehama dzavo nanavatete, vanotaura mukadzi wavo chero zvavasinga kubasa, mukadzi wavo unoita basa rokudhiskasa murume navamwe vakadzi vavamwe vanhu. Vanavo they cannot even appreciate zvavanoitirwa navabereki. There is that spirit of confusion, that spirit of Babylon within the people of God. But the Lord says, nezuva iro I will pour, ndichadurura mweya wenyasha nomweya wokunamata, ndodzosera moyo yavana kuvabereki navabereki kuvana. Mwari enatibatsira, Mwari atikomborera, Mwari enatiita zvakanaka. There is still hope yokuti Mwari ari kutida. He is just waiting kuti tise imba yedu in order, tise imba yedu in order, timire timboita housekeeping, timise pfungwa dzedu dzakatarira kuna Mwari, titi umwe uri nani vokupfuura ini, tigone kupanana shoulder kuti tsikapa ukwire mudenga, tsikapa ukwirire. Mwari enatibatsira, Mwari enatitungamirira sevana vaMwari. Mwari anoda isu let's be prepared kuti tigamuchire mvura yokupedzisira, that spirit of grace and supplication. Dzinoshamisa nyasha zashe, nyasha dzokunda zivi zedu, dzakadururwa paKalvari. Mosadza nyasha dzokunda zivi zedu. Mwari enatibatsira nyasha dzaMwari dzatakadururirwa, nyasha dzinogona kukunda chitema, nyasha ngatinamatei. Baba wedu namuponesi Jesu, inyasha dzatinokumbira, inyasha dzatinotenda kuti moda kudzidurura zvisina chipimo pamusoro
sevatendi venyu vanochengeta murayiro waMwari nokutenda kwaJesu. Muda kusimbisa kuti vhangeri rengirozi nhatu ribudire mukati menyika nesimba, kuti nyika ivhenekegwe, chimiro chaMwari chionekwe. Izwi renyu rinotiro, clad in the armor of Christ's righteousness. The church must enter its last conflict, clear as the sun, fair as the moon, terrible as an army with banners. The church must go forth throughout the world, conquering and to conquer. Ichikunda nei nokupangidza nyasha dzaMwari. Toda kutendai kuti chaka tiponesa ndicho chichavhara nhoroondo dzepasi rose. Takaponeswa nenyasha, tichafamba nenyasha, tigokunda nenyasha, tigosvika kudenga nenyasha. Tibetserei munyasha idzi, timire, nekuti makati tiuye kuchigaro chenyasha nesimba, tiwige ngoni, mutipe nyasha dzinotibetsera nenguva yakafanira. May the grace of God, our Lord Jesus Christ, be with us till the end. Amen.